There are 6 of them. Ini ndinoitwa Elizabeth Chitate, ndini deputy head pano paNyava primary school. Chikoro chedu chakakura zvizhinji. Asi musi wa25 November takasangana nedambudziko redutu. Pakaita dutu guru, pakanga nemhepo yakanga ine dutu. Dutu ro rakatakura maclassrooms edu 6 akatakurwa nemhepo, marata akakanzwa kwakasiyana, madirections akasiyana siyana. Imba zvakare murairidzi akatakurwa denga rese, murairidzi akasara asina pekugara. Takazongomanikidzwa kuti tingovatanidza kuti mhuri iwane pekugara. Vana vedu vechikoro vakakanganiswa zvizhinji nekuti 6 classrooms dzanga dzichiakomodita vana mainfant grade 1 and 2 havasisina pekudzidzira. Zvakare takazopedzisira tabatanidza vana kuti vamwe vanopinda makuseni kusvika pabreak. After break mumwe klasi yopinda vana vari kudzidzira panze, vana vakakanganiswa zvakanyanya. Mabhuku evana akanaiwa akatota, fenicha yakanga irimo yakanaiwa zvakare, imwe yakaparara nekuda kwestorm iyoyo. Madziro echikoro chedu akatsemuka zvakanyanya. Saka tinoda kuzotenda PH vedu vamangwiro vakatilinka neZPS yakauya kuzotipa rubatsiro rwakakura. Vakauya netimu yavo vakauya kuzovaka zvakare chikoro chedu. Takatarisa izvo chikoro chedu chaakuratidzika. Takazokwanisa kutenga mapuranga nesimende nezvipikiro zvakanga zvichidiwa kuti tidzosere chikoro chedu panzvimbo. Asi hatina kukwanisa kuwana zvakare mari yekuti titenge mairon sheets matsva. Takadzosera iwaya tanga tiinawo kuti zvingotiitira zvakanaka kuti vanhu vedu vadzokere vawane pekudzidzira. Saka basa rakashandwa pane basa rakakura zvakanyanya. ZPS yakauya netimu yayo, vanhu vaishanda zvakanyanya ivavo. Tinoda kuramba tichizvitenda. Iyi storm isati yaitika, chikoro changa chine urongwa hwekuti kugadzirisa maclassrooms iwayo. Aripo 3 maclassrooms. Ibhero kune 3 classrooms. Marata mapuranga achina achigwa nemuchenji, mamwe achina ada ku. Saka ndo zvatanga takatonangana nezvotigadzira. Asi pakazoitika storm mari katanga tichiwana kesi tazokaendesa kumaclassroom 6 aya akadonhedzwa nemhepo aya. Saka tiri kutoti takawana rubatsiro, tiri kutorutsvaga rubatsiro. Dai tawana rubatsiro tagadzirisa maclassrooms aya kuti mwedutu guru risati rauya zvakare kana kuti chikoro chisachadonhera vana. Tibatirana zvakanaka, asi kuti dambudziko ratinaro nderekuti tine vamwe vabereki vacho vasiri kubhadhara. Tine vashomanani vari kubhadhara mari yechikoro, vazhinji vane mari dzechikwereti. Saka tiri kuedza zvedu kuramba tichivakurudzira kuti bhadharai mari yechikoro, tiwane mari yekuti tigadzirise mabuildings edu. Vashoma ivo vari kubhadhara ndivo vane mari dzimwe dzatakashandisa idzi. Asi vazhinji vedu vavo vasiri kubhadhara vari kutidzosera kumashure nekuti mari yedu yekuvaka inotobva kuvabereki. Saka dai vabereki vavamavillages edu akatikomberedza vagona kutipa mari yechikoro vabhadharira vana vavo, tinogona kuenderera mberi nekuvaka. Mari yatakawerengedza izvozvi musono kubva pavana vane zvikwereti zvegore rapera mumashure kana mumasecond nepage term, yese mari yedu iri kusvika kuma10,000 US$ iri muvabereki. Vazhinji vacho vana vamwe vakabva panzvimbo ino vakaenda kune mamwe maprivate schools vakasiya zvikwereti. Vamwe vacho vana vakapinda mubhimu. Saka mari iyo yebhimu yakapedzera kubhadhara muna 2082 yes. Mari haina kuzobvira yauya. Saka isusu tiri kungoshanda nevanhu vari kubhadhara mari pano pari zvino, ndio mari yatiri kushanda nayo. Noitwa Munashe Patience, ndini TIC wepaNyava primary school. Takaita dambudziko remagetsi mushure mekunge tatoregwa rufu yedu yedenga reinfant department rufu yacho. Saka tambo dzemagetsi dzakabva dzachikorwawo dzichidamburwa nemarata aidonha, zvokuti mukatotarisa hatina kana nemagetsi pano. Dzimwe takatorola tikaisa mumuti kuti tambo idzodzo dzisakuvadza vana vedu. Saka ndo rimwe dambudziko ratinaro kuti hatistorona kana nemagetsi acho. Uye transformer hatina zvakare, tatagara tisina, yakaafektwawo nelightning pakamboda kunaya mvura ndobva yaafektwa ikatorwa nevezesa havasati vadzoka nayo up to now. Saka tinotori padambudziko pachikoro chedu. Takauya last Thursday ndopatikasvika panapa. Takasvika pachine zvimatanda zvanga zvasara zviri hanging pamaclassroom 6 and we had to demolish it, tichibvisa zvimatanda izvozvo tizvisa kusite. Ndokubva tatanga truss construction iri Saturday. Tatanga kugadzira matruss edu, takapedza neSunday. Monday acho takataka kutokwidza nokurovera masupporters emapay lines edu kusvika tapedza kuconstructa. Tapedza kurovera mapay lines takava taisa marata.
pa4 classrooms dzapera idzo takadzipedzisa kudzisa marata mari mwezuro ndobva tikapedzisa marata ndobva tajamba to the next block in the 2 classrooms ndo pari zvino patiri kusevenzera. Tine ma-inmates edu anokwana kuita ivo 5. Pakuwafundisa kwatiri kuita tiri kumixa both carpentry and bricklaying kuti saka panapa tinofara sezPCS kuti takawana zvino 2 in 1. As much as we are renovating and constructing this school, we are also rehabilitating our inmates. Saka kana ma-inmates edu arehabilitated vakazobuda ku-prison on their release vanenge va-gainfully employed vanokwanisa kunozvimirira vachizvishandira nemaoko pazvidzidzo zvavari kusangana nazvo zveconstruction work. Isusu zvatiri kuita its part yekucomplementa vision ye2030 because kana tabatsira vasungwa vedu vakabuda panze vachanobatsira mukuvaka kwavanenge vachinoita inenge iri nation building, vachabatsira mumaprojects akawanda, vacharedusa rate of criminal activity because pavaita zvemabasa asina kunaka ekuba kana kudii vakunokwanisa kuve gainfully employed vobva vasiya mabasa edu. Ikoko kusiya macriminal activities akareducwa zvinobatsira zvakawanda munyika medu. It can as well attract ma-investors kana munyika muri crime free. Saka zvinhu zvakadaro zvinotibatsira zvakanyanya.